Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanda mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Ninokuotungamira Kwazwa vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri tokukwazisai tokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda uri kuredi yatinayo nhasi nemusoro wenyaya unotiwo Ndivanani Vanhu Vadaniel. Yes, Ndivanani Vanhu Vadaniel. Kuti munzwisise musoro wenyaya yomufundisi. Tangai nekuverenga pana Daniel 10 verse 14. Alright. Daniel 10 verse ya 14. Zvino ndavuya kuzokuzivisa zvichaitirwa vanhu vako namazuva okupedzisira. Nokuti zvawakaratidzwa ndezvamazuva mazhinji achiko. Ngirozi payaitaura naDaniel kuna Daniel chapter 10 yanga iri kutsanangura yafambira rwendo rwekusvotsanangura chiprofita chekupedzisira chakapiwa mubhuku raDaniel. Chinotanga kutsanangurwa kubva pana Daniel 11 kusvika kuna Daniel 12. Saka pachapter 10 ndo pari kunzi nengirozi ndauya kuti ndikuzivise zvichaitirwa vanhu vako nemazuva ekupedzisira. Saka ipapo mufundisi ndo pari kubva kuti ndivanani vanhu vaDaniel. Ava vari kunzi nezvavachaitirwa mumazuva ekupedzisira. Because chiprofita chacho chatosara chemubhuku raDaniel chechapter 11 nechapter 12 chiri kunzi chinokonsena vanhu vaDaniel zvavachaitirwa mumazuva ekupedzisira. Kureva kuti vanhu vaDaniel vanenge vachingoriko kusvika mazuva ekupedzisira. Saka chiri kuita kuti tide kunzwisa kuti ndanani vanhu vacho. Zviripo zvekuti pastor tinogona kupedza nguva yedu nenguva yevateereri tichidzidza zvinhu zvisinei nesu kunoko. Zviri zvinhu pamwe zvaingokonsena Daniel pamwe nevefamily yake. Saka tati tinzwisise kuti ndivanani vanhu vaDaniel ava vari kunzi chiprofita chaDaniel 11 Daniel 12 chiri kunyanya kusendama chichitenderera pane zvichaitirwa vanhu vaDaniel. Amene kuti zvakujekereka kuti tione kuti tiripo here ndivanani vane chiprofita ichochi chekupedzisa bhuku raDaniel. Saka chimwe chakakosha chekuti tione vhesi ratoti mumazuva ekupedzisira. Saka toda kuona kuti vanhu vaDaniel ava vanenge variko here zveshuwa kumazuva ekupedzisira. Because pari kutaurwa nyaya kana ndisiri kukanganisa pastor raive gore rechitatu ramambo Koreshi. Ikingdom ipi yaitonga Medo Persia kaakudhara pastor itori before Christ asati auya. Saka toda kuti tione kuti mazuva acho ekupedzisira ari kutaurwa vanhu vaDaniel ava vanenge variko here. Verengai pana Daniel 12 verse 1. Daniel 12 verse ya 1. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku.
saka bhaibheri riri kuti kusvikira pachaguma nyika inoyi michael akusunungura vanhu vake ndijesu pari kunzi vanhu vadaniel vacharwirwa. Kuratidza kuti kubvira nguva iri kuitika zvinhu izvi Medo Persia ichitonga kusvikira michael paachasimuka kuuya kwajesu, bhaibheri riri kuti vanhu vadaniel pakupedzisira ipapo vacharwirwa. Kuratidza kuti vanhu vari kuratidza kuti varipo kubvira panguva yeMedo Persia chero pachadzoka jesu kechipiri vanhu vadaniel vanenge variko. Saka zvakakosha kuti timbovaona kuti ndevapi vanhu amene kuti tatanga tese zvakanaka kavateereri kuti chiprofita ichi chakakosha ichi chemubhuku radhaniel chatakanzi najesu tidzidze. Ngirozi iri kuti dhaniel chiprofita ichi chiri kunyanya kubata vanhu vako zvavachaitirwa mumazuva ekupedzisira. Saka tiri kuti tisati tapedza nguva pamwe hazvinei nesu zviri zvevekurudzi rwadhaniel, but chataonei zvino vanhu ivavo vaiveko dhaniel ariko kusvikira panouya jesu vanhu vadhaniel vanenge variko. Saka timboona kuti vanhu vadhaniel ndevapi, rudzi rwake vaimbova vanhu vakaita sei pasi. Tiri kufamba zvakanaka. Saka verengai pana Daniel 1 verse 3 neverse 6. Daniel chapter 1 verse ya 3. Mambo akaudza Ashpenaz mutariri wavaranda vake kuti auye navamwe vana vaIsraeri vorudzi rwamambo norwamachinda. Verse 6. Zvino pakati pavo pakanga pana Dhanieri naHanania naMishaeri naAzaria vari vana vaJudha. Panotanga bhuku radhaniel mufundisi pavhesi 1 chaiyo mambo akatapwa kuenda kubhabhironi naNebhukadhineza ainzi Joakim. But haana kuenda ega nevamwe nhapwa dzakaendwa nadzo kubhabhironi. Saka pamaverengapo zvinhu zvazvakuitwa kubhabhironi mambo Nebhukadhineza ndobva arayira zvikati ndoda kuti vamwe veroyal family veimba yeumambo yaJoakimu ngavauye kunoku ndigopota ndichivapa special food yandinodya inini. Saka pakati pevanhu vakadedzwa vemba yeumambo royal family ndopanzi Daniel aivepewo. Daniel anga aripo nana Shadrach. Saka kureva kuti vaive vemba yeumambo wekwaIsraeri uya ndo yaive toti mumba mazvarirwa Daniel yaive yeumba yeumambo wekwaIsraeri. Saka mambo wavakaenda naye kuutapwa anonzi Joakimu ngatingoteedza tinyatsoona kuti imba yacho yeumambo tingarambe tichidzokera nayo kumashure kusvikira papi. But chataona ndechekuti Joakimu aenda kuutapwa naDaniel vaive vemba imwe chete yeumambo kwaIsraeri. Saka hatinonzwa iJoakimu kuti aive mwana waani pana Jeremiah 26 verse 1. Jeremiah 26 verse 1. Zvino pakuvamba kwokubata ushe kwaJehoakimu mwanakomana waJosia mambo waJudha, shoko iri rakabva kuna Jehovha richiti. Saka paimba yeumambo yekwaIsraeri Joakimu aive mwana waJosia. Mapabata kapo kureva kuti tinogona kuteedza dzinza raDaniel tiri muna mambo Joakimu todzokera kusvika pana Josia. Nekuti ana Daniel vanziwo ndo yaive family yavo. Ndo mavaibva dzinde racho ndo paraive ipapapo. Saka zvatauda kuita toda kuti tidududze kuenda kumashure. Kubva futi pana Josia paya. Tombodududza toona kuti tinosvika kupi. Tichibva pana Josia paya. Handei kuna Mateo 1. Matthew 1 verse 6 kusvika pa11. Mateo chapter 1 verse 6 kusvika pa11. Yes. Jese wakabereka mambo David akabereka Solomoni kumukadzi waUria. Solomoni akabereka Roboamu akabereka Abia akabereka Asafu akabereka Josafati akabereka Joramu akabereka Ozia akabereka Jotamu akabereka Ahazi akabereka Ezekia akabereka Manase akabereka Amoni akabereka Josia akabereka
navanun'una vake nenguva yokutapwa kwavo Bhabhironi. Manzwa kuti tasvika pana Josia uya. Kana mateerera pamamucherenga mufundisi tichidududza tichibva kumashuro. Pane yatangira pakuti Jese akabereka David. Right. Ndofunga vateereri tikatoti David vanomboziva nyaya dzemubhaibheri ndiye mumwe wemadzimambo makuru ekwaIsraeri. Yes. Saka kureva kuti Josia chaive chizukuru chaDavid. Ndo mudzinza racho ndodzinza kureva kuti naDaniel nanaShadraki vaive zvizukuru zvaDavid. ndo mudzinza mavo imomo. Ndo mudzinza ndo mumba mavo imomo. Alright. Saka ngatidududzei futi kumashure pasi. Okay. Tibve pana naDavid nanaJesawa. Toenda futi kumashure. Tinyatsoona kuti vanhu verudzi rwaDaniel ndevapi? Pana Mateo ipapo. Chapter 1 verengai verse 2 to 5. Matthew 1 verse 2. Abrahama akabereka Isaka. Isaka akabereka Jacobo. Jacobo akabereka Judha navanun'una vake. Judha akabereka Faresi naZara kumukadzi wake Tamari. Faresi akabereka Esrom. Esrom akabereka Aram. Aram akabereka Aminadabi. Aminadabi akabereka Nason. Nason akabereka Sarimon. Sarimon akabereka Boaz kumukadzi wake Rahabi. Boaz akabereka Obed kumukadzi wake Rute. Obed akabereka Jese. Tasvika pana Jese. Pamaitanga naye yatangira panani? Yatangira pana Abrahamu. Kuna Abrahamu. Right. Kureva kuti David naJese baba wake zvaive zvizukuru zvaAbrahamu. Alright. Saka kana tiri kudzoka isusu tinoda kupindura mubvunzo wekuti ndivanani vanhu vaDaniel. Okay. Because hanzi chiprofita chiri muna Daniel chekupedzisa ichi chiri kunyanya kubata zvichaitirwa vanhu vaDaniel mumazuva ekupedzisira. Saka Daniel patadzoka naye tichiteera kuna nasekuru ake yatotangira pana Josia. Alright. Ndobva yadududza kusvika kuna naDavid. Alright. Ndobva yadududza futi kusvikira pana Abrahamu. Alright. Saka nemamwe tingati vanhu vari kunzi vanhu vaDaniel. Yes. Vazukuru vaAbrahamu. Vazukuru vaAbrahamu. Okay. But toda kuti tiitambanudze futi panyatsojeka. Okay. Because imimi ndanzwa muchiti Abrahamu akabereka ani zviya? Itai ndokuti vateereri vabva Abrahamu akabereka Isaka. Isaka ndiye Isaac. Isaac ndobva abereka ani? Ndobva abereka Jacob. Abereka Jacob. Saka chatiri kudariro toda kuti tisvike mutauro unonyanyoshandiswa mubhaibheri wekuti vateereri vabate, because tikangoti Daniel aive werudzi rwaAbrahamu pakanaka ndizvozvo, but tinoda mamwe matauriro akajairika atoda kutsvaga mubhaibheri. Saka mati Abrahamu akabereka ani pasi? Akabereka Isaac. Isaac ndobva abereka ani? Ndobva abereka Jacob. Handei pana Jacob muone pane kuchinjwa kwaakaita zita pana Genesis 32 verse 26 kusvika pa28. Genesis 32 verse 26. Iye akati, chindirega ndiende nokuti utonga hwosvuka. Iye akati, handingakuregei kuti muende musati mandiropafadza. Akati kwaari, zita rako ndianiko? Iye akati, Jacobo. Akati, zita rako harichazonzi Jacobo asi Israeri, nokuti wakarwa naMwari navanhu ukakunda. Saka padzinza raAbrahamu mufundisi riri kuti Abrahamu abereka Isaka, Isaka abereka Jacobo, Jacobo akabereka ana Judha zvichienda zvakadaro. Ndizvozvo idzinza raAbrahamu. But patinosvika pana Jacob, chizukuru chaAbrahamu mwana waIsaac, ivava vazukuru vese vaAbrahamu pane kakuchinja kakaita madeedzero avo. Zviri kutotanga nekuchinjwa kwezita raJacob akunzi Israeri. Akunzi Israeri. Saka Jacob ndiye akatanga kunzi Israeri. But pakaramba pachifamba nguva, mirai muone zvakachita kuvazukuru vese vaizotera. Tiri kutoziva kuti vazukuru vaAbrahamu. But madeedzerwo avo nekuchinja kwangoitwa zita raJacob, vese vaiteerera uku muchaona vakabva vachinja madeedzerwo avo. Endai pana Exodus muone. Exodus 1 moverenga verse 1 kusvika pa5 mozoverenga verse 9. Exodus 1 verse 1 to 5. Ndiwo mazita avana vaIsraeri vakanga vaenda Ijipita, mumwe nomumwe wakaenda naJacobo ana veimba yake.
Rubheni naSimeoni naRevhi naJudha naIsakari naZebhuruni naBhenjamini naDhani naNaftari naGadhi naAsheri. Zvino vanhu vose vakanga vabva muchiuno chaJakobho vakanga vari vanhu vana 40, asi Josefa wakanga atova Ijipita. Verse 9. Vhesi ya9. Iye akati kuvanhu vake, tarirai, vanhu ava vana vavaIsraeri vanotipfuura isu pakuwanda nesimba. Saka vazukuru vaJakobho nevana vake pavakaenda paya vachinosunza kuEgypt kwaita nzara kuKenani, vana vaJakobho vaive 12. Ndo vatanga kuna Exodus vachinzi vana vaIsraeri, nekuti Jakobho kaashandurwa zita naMwari ndobva anzirwa kunzi Israeri. Saka vana vake 12 vari kunzi vana vaIsraeri. But pazoverenga mufundisi pana Exodus 1 verse 9, Farao anga akuti nevazukuru vazoberekwa nevana vaJakobho anga akuvati futi vana vaIsraeri. Kureva kuti Israeri ndiJakobho. Asi vana vaakaita ndo vakabva vanzwo vana vaIsraeri. But vana ava vake 12 vakaitawo vana vavo, ndobva vanhu varamba vachiwanda. Izvozvo zvizukuru futi zvenge zvangoramba zvichinzi vana vaIsraeri. Amenopatsanangurei kuti Jakobho akangoita 12, but nezvizukuru zvakateera zvanga zvangoramba futi zvichinzi vana vaIsraeri. Kureva kuti tiri kuteera dzinza panapa riri kutangira pana Abrahamu. Yes. Obereka Isaac, obereka Jakobho. Jakobho ndiye azochinjwa zita akanzi Israeri. Yes. Saka zvizukuru zvese zvaAbhurahamu zvinobuda nemuna Jakobho ndo zvinonzi vaIsraeri kana zvichitaurwa muBhaibheri. Right. Kureva kuti chimwe chizukuru chacho ndiDhaniel, muIsraeri, muzukuru waJakobho. Saka tisati tanzwa kambomufundisika, toda kusiya chidzidzo tichiti iye zvinezvi vanhu vaDhaniel vaIsraeri. Aiwa, zvakajeka. Zvakajeka. Aiwa, zvakajeka. Ngatimbonzwa kambo vateereri. Chigaro chake Yesu toyenda kumusha musha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwa kanakisa kwa Mwari tese tinoimba tinoziva Mwari tiri vana vekudenga, tiri vana vekudenga, totauraidi, totauraidi, toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuzioni kwa kanakisa kwa Mwari tinofara pano geza Mwari tisati tasvika apo tisati tasvika apo musha weZioni musha weZioni toyenda kumusha musha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwa kanakisa kwa Mwari ngatiimbe kwazvo tinorega kutya totewera Emmanuel totewera Emmanuel
kunyika kudenga toyenda kumusha musha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni pakanakisa kwa Mwari isu toyenda kumusha musha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni pakanakisa kwa Mwari isu tinoyenda kuzioni pakanakisa kwa Mwari isu tinoyenda kuzioni pakanakisa kwa Mwari isu tinoyenda kuzioni pakanakisa kwa Mwari. tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ndivanani vanhu vaDhaniel? ipfungwa iri kubva pana Daniel 10 verse 14 kuti chiprofita chekupedzisira, chikamu chekupedzisira chebhuku raDhaniel. Ngirozi iri kutoudza Daniel kuti chiprofita ichi chiri kunyanya kubata zvichaitirwa vanhu vaDhaniel mumazuva ekupedzisira. Saka chidzidzo chinoda kuedza kutibatsira kuti in case pamwe tingangodzidza chiprofita chisineiwo nesu. Zvii zvabuda muchikamu chekutanga mufundisi? Zvabuda muchikamu chekutanga ndezvekuti Daniel anga ari weimba yeumambo hwekwaIsraeri. Saka ari wedzinza rekwaIsraeri ratogona kudzokera kunotangira pana Abrahamu. Akabereka Isaac, akabereka Jacob, akazochinjwa zita akunzi Israeri. Ndo kwabva nedzinza iroriri. Saka Daniel ndeweimba yevaIsraeri. Tingangoti Daniel muIsraeri. Ndo vanhu edzinza verudzi rwake. Saka toda kususukidza nyaya iyi. Tanga tichinyanya kutarisa kuOld Testament. Nguva yakaramba ichifamba. Ngatichiendai pakuzouya kwaJesu. Tinzwe kuti Jesuwo ndo mhuri yaakazvarirwa. Kungoti pachidzidzo chino hatina kuisa hedu ndima dzacho. Asi aive chizukuru futi chaDavid. Azvarirwa muimba yekwaIsraeri iyoyo yaDavid iyoyo. But mukuedza kuita ukama nevedzinza rake, inzwai matsananguriro anoita Bhaibheri pana John 1 verse 11. John 1 verse 11. Wakauya kune zvake, asi vanhu vake havana kumugamuchira. Saka ministry yaJesu yese auya paanga ari kuPalestine mufundisi. Bhaibheri riri kuedza kungotipa in brief kuti kungave kuporesa kuvairwara, maridzo dzaakaita, mabasa ese akanaka. Ende mukadzidza zvakanaka ainyanya kwaaita achitenderera kuti zvibatsire verudzi rwake rwechiIsraeri. Saka ndopari kunzi neBhaibheri aedza zvese izvi kuti zvive zvakanaka kune vekwake. Vekwake havana kumugamuchira. VaIsraeri havana kumugamuchira, kureva ivo vazukuru vaJacob vakamuramba. Ndozviri kungoburitsa ndima iyoyo. Saka pazvakange ndo samari yezvakatoitika. But zvisati zvaitika, Jesu achiona chimiro ichocho, tisati tasvika pakuti anyatsoti ende varamba, ane maitiro aaiita ainongedzera kuti pane chinhu chaanenge ari kuda kugadzira chinyowani. Inzwai pana Mateo 16 vhesi ya 16 kusvika pa18. Mateo 16 vhesi ya 16. Ipapo Simoni Petro akapindura akati, ndimi Kristu mwanakomana waMwari mupenyu. Jesu akapindura akati kwaari, wakaropafadzwa iwe Simoni Bha-Jona, nokuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadhesi haangaikundi. Pane nyaya yenge yabvunzwa naJesu kunzi vanhu munharaunda vari kumbondoona sani, vari kuti ndinani. Saka pane mhinduro yakabva yapiwa naPetro. Ende ndo zvaaitowo iye Kristu. Chiprofita chese chimwe chekuna naDhaniel 9 chiya chaitonongedzera kuti ndo zvaari.
saka zvinhu zvekutoti Jesu aitofunga kuti verudzi rwake sezvo vaiziva magwara aya vari kutoziva kuti ndiye kutoti ndiye Kristu Mesiya wenyika yese. Saka ndobva atoshamisika kuti ana Peter neboka raainaro vari kutoziva anzai iri correct, but imba yese yekwaIsraeri iri kuita kunge isiri kugona anzai. Ndomanzwa achimurumbidzapo. Kakurumbidza kaakaita achiti pamusoro peruwaro urwu ndakambonzwa muchidzidzisa mufundisi ari kuti chii Jesu apa? Now kungoti apa kana zvakanyorwa hazvizoburitsa nemipikicha yacho. Dai anga ari sanhasi iri vhidhiyo yakatorwa pakataurika nyaya iyi, tingadai tainzwa, nekuti Jesu ari kuti Peter zvinoreva kadombo kadiki kune vanodudzira. Anditozvaona. Asi iye Jesu dombo ramakore ndiye zidombo ziguru. Ruware nekamwe kadudzirirwo kazvinoitwa. Saka zvokuti dai kwanga kuri kuti tiri kuona vhidhiyo aiti Peter pamusoro peruware urwu achizvinongedzera iye, nekuti iye ndiye ruware, ndiye zidombo ziguru. Ndo pandichavakira kereke, kurava kuti kereke ichavakirwa pamusoro paiye Kristu. Right. Saka paari kutaura kuti chechi ichavakirwa ipapo, ari kufanonongedzera kuti kuponeswa kwevanhu vese nezano rina Mwari rakasendama paari. Zvese zviri kuumbwa pamusoro pake iye Kristu. Ende ndokutotenda kwaive naAbhurahamu. Vaitotenda kuti pane mwana achazvarwa achiri mberi, achava muponesi wenyika yese. Saka pfungwa iyo yazikanwa naPeter nevadzidzi, ndoda kuti muone ichitadza kubatwa neverudzi rwaJesu kana kuti neveIsraeri muutungamiri hwavo hwerudzi rwekwaIsraeri. Handei pana Mateo mufundisi 21 vhesi ya43 itangirei pa42. Mateo 21 vhesi ya42. Jesu akati kwavari, hamuna kutongorava here pamagwaro panoti, ibwe rakarashwa navavaki ndiro rakazova musoro wekona. Izvozvo zvakaitwa naShe zvinoshamisa pameso edu. Naizvozvo ndinoti kwamuri, muchatorerwa imi ushe hwaMwari hukapiwa vanhu vanobereka zvibereko zvavo. Saka Jesu ari kutaura mumwe musi nevatungamiri vekwaIsraeri panyaya dzekugarisana kwavo nedzekuchechi. Aitaura nevatungamiri vacho. Zvikanzi zviri kuitika ndezvekuti munenge mangovhiringika pakutadza kuziva nyaya yedombo. Dombo iri mukaverenga kuOld Testament pane dombo rainzi ndo rinofana kuita foundation yeimba yaMwari, kureva chechi yaMwari. But muri kuramba dombo iri. Zvino nekuti maramba dombo iri, ushe hwenenge mapiwa taakuhutora tohupa kune vanopa zvibereko. Kureva kuti ushe hwanga huchifanira kupiwa vaIsraeri hwakubviswa hunopiwa vamwe. Hwakunopiwa vamwe vanobereka zvibereko zvekutenda. Ipapo mufundisi pari kutaurwa nyaya ina Jesu akanga ari kutonga civil power chaiwo, political power inge iri kubata nguva iyi vaRoma, vana Caesar. Saka umambo huri kutaurwa ushe hauzi hwana Kesari wezvematongerwo enyika. naJesu ndoda kuupa vamwe, handiwo hwaari kureva. Jesu ari kutoreva ushe panyaya dzekuziva zvevhangeri, kutungamirira pasi rese munyaya dzekunamata. Saka vari kunzi vaIsraeri, changokuvhiringai imi utungamiri hwacho, matadza kuziva dombo iri. Ende zveshuwo mufundisi vaitadza kuziva kuti Jesu mwana ndiye Mesiya. Ndopavai zvakagonekwa naPeter zviya ndo zvaiva nzvenga chero nevatungamiri vekuchechi. Vaitopotsa nyaya zvikanzi nenga rekuti matadza kuziva apa, taakubvisa ushe kwamuri tohupa vanobereka zvibereko. Ende iye akazotaura kamusi wekutongwa kwake, achitaura kuna Pilato achiti umambo hwangu hauzwe pano panyika. Pilato afunga kuti iwe uri rival yangu here, zvikanzi aiwa ushe hwangu hauzwe chii wenyika ino. Saka aida kuupani. Ndoda kuti muone kaitiro kaiita Jesu kanoda kubatanidza pfungwa yatadzidza muchikamu chekutanga. Iya yekuti Israeri anova Jacob akaita vana 12. Vana 12 vakazozvara vakawanda vanonzi vaIsraeri nhasi. Endai pana Luke 6 verse 13. Luka 6 verse 13. Luka 6 verse ndeya 13. Zvino kwakati kwaedza,
akadana vadzidzi vake akasanangura kwavari vane 12 vaakatumidza zita rokuti vaapostora. Jesu paaita ministry vanhu vakawanda vaimuteera vachinzwa vhangeri ende vamwe vaitotenda mudzidziso idzodzo vachitodawo kuparidzira vamwe. But akazosvika time yekuti pakuwanda kwavo vadzidzi akazotsarudza 12 chete vaakabva apa zita rekuti maapostles. Manzwei pandati 12 zvada kunofanana nenhamba yevana vaJakobho vaIsraeri avo. Kuti zvinyatsobuda kuti ibva maringa Luke 12 verse 32 tobatanidza pfungwa yacho, but ndazvifarira kuti mabata nhamba yekuti 12. Luke 12 verse 32. Luka chapter 12 verse ndeya 32. Yes. Musatya henyu imi kapoka kaduku, nokuti baba venyu vanofara nokukupai ushe. Kari kunzi kaboka kadiki apa Jesu aitaura nevaya 12. Alright. Vaasanangura vakunzi 12 apostles. Vaya. Saka vaingova 12 chete, saka muri kutonzwa ariti kaboka kadiki. But ari kuti musatye henyu muchiona nhamba yenyu kungova 12. Baba vari kudenga vari kutofadzwa kuti vakupei ushe. Asi usiri ushe hwevaroma hwavari kupiwa. Ndoda munhu anofollow apa pastor. Ukarasika apa vateereri vanotadza kuzvibata. Aenda kuvatungamiri vechechi vekwaIsraeri. Right. Ndobva anovati matadza kuziva dombo. Saka Mwari auda kukutorerai ushe. Ape vamwe vanobereka zvibereko. Alright. Ndobva anochuza vadzidzi 12. Ndobva avatumidza kuti maapostles. Akati muri boke henyu diki, asi baba vari kufadzwa nekukupai ushe. So kunoti ushe uya hwakutwa nevakuru vekuchechi, right, nekusaziva Mesiya, right, hwakunopuhwa kaboka aka kevaapostora. Exactly. Asi usiri ushe hweRoma. Usiri ushe hweRoma. Saka hwakutwa nevakuru vechechi. Vakuru vechechi havaive vaIsraeri. Osaka vanzvengwa neushe hwekwaIsraeri. Hwavanzvenga hwakuita kunge hwakutransferwa. Kuita kunge muona zviri kuitika panapa. Jesu ari kuita kunge because vekwake vamuramba. Ari kuita kunge zvinonzi arida kutangidza zviya zvakaitwa kuOld Testament zvekuti Jacob akaita vana vake 12. Vana vake 12 vakazotipa rudzi rwekwaIsraeri. Saka zviri kuita kunge iye Jesu aita vaapostora vake 12. Vaapostora vake 12 vozotipa ushe hwaMwari. I mean, isai nemamwe mashoko futi titi. I think zvakajeka zviri kutomboiswa nemamwe mashoko. Panapa pane ushe hwanga huchidzika kuvaIsraeri, hwakanotangira kuna Abrahamu huchidzika, hwanga uri weimba yaNadhaniel. Saka ushe uhwu hwaifanira kuramba huri hwavo, dai vakagashira mutungamiri wavo kwakabva neushe uhwu, because vakaupuhwa naMwari. Yes. Zvino vamuramba. Saka iye akuti ushe hwaakubviswa mumba menyu nekuda kwekuramba nekusaziva kwamaita Mesiya, hamuna zvibereko. Saka zvaakuita sekunge pakunotanga kuumbwa humwe, asi vanhu vacho vanogona kunge vanga vasiri veushe uhwu, but nekuda kwekuti mavari muri kuonekwa zvibereko zviri kutsvagwa. Mwari akuita kunge akutanga. But pakaita izvi Jesu haana kuda kuti imimi vaapostora maava navaIsraeri 12. Zvaigona kukanganisa ministry yake, zvaiinterpretwa pasiripo. But inzwai paakanodudza ainawo pana Matthew 19 verse 28 kutoradza kuti zveshuwa anenge aitanga Israeri nyowani. Inzwai pana Matthew 19 verse 28. Mateo 19 verse 28. Verse ya 28. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, imi makanditevera pakuberekwa kutsva. Kana mwanakomana womunhu achizogara pachigaro chovushe chokubwinya kwake, imivo muchagara pazvigaro zvine 12 muchitonga marudzi ane 12 avaIsraeri. Ona auyisa varariya rekuti Israeri manje. Because nekuda kwezvimwe zvikonzero vateereri zvaisaita kuti ati zvandiri kuita nemi ndinenge ndinoda kutanga rudzi rutsva runopa zvibereko. Zvino zvaiinterpretwa zvisizvo, but paari kutaura navo ari kuti nyika ino paichaguma, imimi muchagara pazvigaro 12 muchitungamirira vaIsraeri. Awisa vara rekuti Israeri.
kuratidza kuti panenge pane kakutransferya kaaitotarisira. Chii chaiitika papasta? Ndoda kuti muende kuna Galatians kuti zvinyatsobuda. Galatians 3 verse 27 to 29. vaGalatia 3 verse 27 to verse ya 29. 27. Nokuti vose pakati penyu vakabhabhatidzwa muna Kristu makafuka Kristu. Hakuchina muJudha kana muGiriki, hakuchina wakasungwa kana wakasununguka, hakuchina munhurume kana munhukadzi, nokuti imi mose muri vamwe muna Kristu Jesu. Zvino kana muri vaKristu, muri vana vaAbhurahama, vadyi venhaka sezvamakapikirwa. NdiJesu akutaura kuti vazukuru vaAbhurahamu panosanganisira ana Daniel ndizvozvo. Asi taakuno kutaona kuti rudzuru pavanga vapiwa ushe hunozadziswa nekuita zvibereko zvashayikwa vatadza kutoziva Mesiya wacho, Jesu akabva ati hatisi kuda kuchinja zano raive naMwari raatanga naro pana Jakobho achiita vana 12. Akati toda kukondinya nepfungwa iyoyo, asi tichigadzira Israeri itsva inopa zvibereko. Ndo yabva yanzi ukabhabhatidzwa uchitenda muna Kristu watovewo muzukuru waAbhurahamu. Kurati watoo muIsraeri. Watoo muIsraeri. Verengai verse 6 na 7 pana vaGalatia 3 ipapo verse 6 na 7. vaGalatia 3 vhesi ya 6. Abhurahama sezvaakatenda kuna Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama. Naizvozvo zivai kuti vokutenda ndivo vana vaAbhurahama. Chii chiri kubuda apa pasta? Munhu abhabhatidzwa atenda muna Kristu, naiye atovawo muIsraeri, amuzukuru wani? waAbhurahama. But chiri kunyanya kutsimbidzwa mukunzwa kuti chii? Ngave nekutenda. Kutenda, yes. Maibata kai. Verengai vhesi rekupedzisira tisatanzwa kambo pana John 1. Ingoverengai vhesi ya 47 kusvika pa 49 timbonzwa kambo. John 1 verse 47 kusvika pa 49. Vhesi ya 47. Jesu akaona Natanieri achiuya kwaari akamuti, tarirai muIsraeri wazvokwadi, usino kunyengera maari. Natanieri akati kwaari, mandizivirepiko? Jesu akapindura akati kwaari, Filipo asati akudana uri munyasi momuonde ndakakuona. Natanieri akamupindura akati, Rabhi, ndimi mwanakomana waMwari, ndimi Ishe waIsraeri. Saka ndinatanieri kapo vari kutaura naJesu. Jesu akati ndiye muIsraeri wazvokwadi. Zvaedza kutaurwa naJesu ka ari kuedza kuburitsa pfungwa yatataura yena kuti varipo vainzi vaIsraeri panyama, but vashaya zvibereko, vatadza kuziva ani? Mesaya. Uye abva atoziva zvikanzi ndimi mwana waMwari. Zvikanzi zvawatoziva izvi Natanieri zviri kutambudza even vakuru vechechi zvino. Vari kutadza kuona kuti ndini dombo racho rairehwa. Zvino nekuziva kwawaita nefaith yawaita iyi ndo zviri kutarisirwa, ndo zvandaa ndichitasira kuti Israeri yechokwadi izive. Saka ari kubva amuti tarira muIsraeri wechokwadi, asina kunyengera. Kureva kuti patoda kuzosvikopedzisa chidzidzo pasi, kureva kuti kune vaIsraeri after nguva yaJesu vanogona kuramba vachinzi vaIsraeri, but zvisiri izvo kana denga rakatarisa. Vasiri vaIsraeri chaivo chaivo. Vasiri chaivo, because pabuda kuti pane vari genuine. Ramai muri pachirongo vateereri.
tichasangana nehama akuchina kubatsana tichatonga vamwe nashe nekusingaperi tichasangana nehama akuchina kubatsana tichatonga vamwe nashe nekusingaperi. Anouya anonoki anouya Jesu tomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ndivanani vanhu vaDhaniel? Pfungwa iyi vateereri iri kubva pana Daniel 10:14. Gabriel achitaura naDhaniel ari kuti chiprofita chechikamu chekupedzisira chebhuku raDhaniel chinoburitsa pachena zvichaitirwa vanhu vaDhaniel mumazuva ekupedzisira. Saka hurukuro yedu mufundisi irida kuti in case tinogona kupedza nguva tichiverenga chiprofita chisitombori nesu kuno kuAfrica kana dzimwe ndudzi chiri ngori cheverudzi rwani. Saka tiri kutendera mubhaibheri kuti tione kuti verudzi rwaDhaniel ndevapi. Saka zvii zvatabata sofa zvatabata sofa ndezvekuti Daniel anga ari muIsraeri. Yes. muIsraeri rudzi runobuda nemuna Abrahamu naIsaac naJacob ndiye akazochinjwa akanzi Israeri. Saka veimba yaIsraeri ndova kunoberekwa Daniel panyama. Asi takazonzwa pakauya Jesu kuti paakasvika akaburukira kuvaIsraeri parudzi. But vaIsraeri vakaramba kugashira zvaidiwa naMwari, vakaramba kugashira Jesu wacho. Jesu wacho achibva ati nekuda kwekuramba kwavaita ushe hwaakubviswa kuimba yaIsraeri kwenyama kwakunotangwa humwe ushe hutsva hwaakatanga nevadzidzi vaakatsanangura vari 12. Patazogumisira muchikamu chapfuura achitaura kuna Nathaniel achiti muIsraeri wazvokwadi. Iye Nathaniel anobva ati handazviziva imimi muri mwana waMwari. Ndimi ishe waIsraeri. Kureva kuti ushe hwacho huri kuvambwa naJesu hwevatendi uhwo iye ndiye anenge ari ishe wacho kwaIsraeri. Ari ishe wachona. Vanhu vachitenda maari vanenge vapinda muushe. Ndo nekuti tanzwa pabva panzipo anenge atenda anobva muna Jesu akabhabhatidzwa anobva atova muIsraeri, atova mwana waAbhurahama. Muri kuona here vateereri kuti kudzidzisa kwebhaibheri kuri kunonakira pakuti kunyangwe tatanga taona kuti Daniel panyama akaberekwa kuvaIsraeri, ende zvino kune kwatinototi kuIsraeri tichireva kuPalestine uko, but nekudzidzisa kuri kuramba kuchiita bhaibheri zviri kuita kunge zviri kunonzi taakutobviswa ikoko, zviri kuita kunge zvaakuinvhovha vanhu vese. Saka zvinotibatsira pakuzodudzira chiprofita chaDaniel. Hande pana Exodus 19 pastor vhesi ya5 na6. Pfungwa yatoda kuona ipapo vateereri ndeyekuti ivo vaIsraeri panyama Mwari achivapa ushe aida kuti vadii. What was their purpose? Mwari aiti kudii navo. Exodus 19 vhesi ya5. Naizvozvo zvino kana mukateerera inzwi rangu nomwoyo wose mukachengeta sungano yangu, muchava pfuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nokuti nyika ndeyangu. Muchava kwandiri ushe hwavaprista norudzi rutsvene. Ndiwo mashoko aunofanira kundoudza vana vaIsraeri. Saka ushe hwavanga vari kuudzwa naMwari huri kuita unge huri based pamaconditions. Because Bible ratanga chiti kana
kuchirungu ruri kuti if you indeed obey my voice and keep my covenant, riri kutanga richiti if, kuratidza kuti ushe vanga vahupiwa but vaifanira kuramba vachiteerera Mwari, votenda muna Jehovha nekuchengeta zvaakarayira kuti varambe vaine ushe. Ndosaka yabva yanzi you indeed be a kingdom of, kuratidza kuti ushe venge vahupiwa hwekudzidzisa pasi rese kuti Mwari anonamatwa sei, but zvaive pakondisheni yekuti rambai muchiteerera Mwari wacho, muchiita zvaakarayira muine kutenda maari. ndo ushe hwevenge vapiwawo. Saka patamboverenga paya Jesu achitaura nevakuru vechechi vekwaIsraeri achiti matadza kuziva dombo, saka ushe huchatorwa kubva kwamuri hwopiwa vamwe. Jesu aedza kureva kuti huchatransferwa hwopiwa vane kutenda uye vanoramba vachiteerera zvakarayirwa naMwari. kureva kuti ushe uhwo pane makondisheni aripo. Yes, panofanira kuva nekutenda sezvakaita Abrahamu. Yes, povewo nekuteerera zvakarayirwa naMwari, nekutoti iye Abrahamu aiteerera. Saka yanzi zvikaramba zvakadaro hapana kana problem. Vairamba vaine ushewu vova ivo vanodzidzisa dzimwe ndudzi kuti Mwari anonamatwa sei. Saka zvinhu izvi zvikashayikwa pastor, zviri kureva kuti vaigona kusara serudzi paropa vari vazukuru vari vaAbhurahamu evaJakobho, asi denga rakatarira kumadare ekudenga pasisina ushe. Pakadaro unongosara mutumbika neropa zvirizvo zvikuratidza kuti uri muIsraeri. Saka muri kuzonzwa pambonzi naJesu wezvokwadi, kureva kuti panosara pana ari genuine naasiri. Maybe inzwa ipfungwa iyo ichitaurwa naPauro pana Romans 9 vhesi ya6. Varoma 9 vhesi ya6. Varoma 9 vhesi ya6. Asi handiti shoko raMwari rakakona, nokuti vakabva kuvaIsraeri havasi vaIsraeri vose. Saka pfungwa iri kutaurwa pa ndeyekuti vateereri. Saka zano raMwari raanga apa kurudzi rwekwaIsraeri kana kuti vazukuru vaAbhurahamu panyama, kureva kuti rakafeilaka because havana kuzoramba vachiteerera vachidaro. Saka pfungwa yaive naMwari yekuti pasi rese risvike pakuziva kanamatirwo kanodiwa vachitungamirirwa nevaIsraeri panyama rakafeila here? Rakakundikana nekuti havana kuzoramba vari vaIsraeri vamazviro kwazvo vese. Kureva kuti vakaramba vari vaIsraeri panyama, kuti ropa redu riri kubva pana Abrahamu. Ndobva vakundikana kuva vaIsraeri mumaziso aMwari, pamabasa achona vakabva vakundikana. Saka vakaramba vari Israeri panyama, asi pamabasa vakundikana. Hence mumaziso aMwari vanga vasisiri genuine Israeri. Saka uIsraeri hwaichengetedzwa nekutenda nekurarama zvinodiwa naMwari pamusoro pekuva muIsraeri panyama. Hatiisusukidzei futi muone inoramba ichijeka pana Romans 2 pastor. Verengai vhesi 28 kusvika pa29. Varoma 2 vhesi ya28. Nokuti uyo haazi muJudha uri muJudha pakuonekwa chete, nokudzingiswa hakuzi iko kunoonekwa kuri panyama, asi muJudha ndiye uri muJudha nechomukati, nokudzingiswa ndiko kwomwoyo mumweya, kusati kuri kwezvakanyorwa. Iye haarumbidzwi navanhu asi naMwari. Saka Bhaibheri riri kuramba richitsanangura kuti rudzuru chimwe chavanga vakarayirwa naMwari kuita pastor, circumcision, kudzingiswa. Saka dambudziko rekenge raakuitika nderekuti zvakapromiswa naMwari izvo vari paSinai, kuti muri rudzi rutsvene muchava rudzi rwangu, vaizvifarira. Vobva vafara futi kuti takasiyana nevamwe vese isu tinodzingiswa, kuratidza kuti tiri vazukuru chaivo vaAbhurahamu. But Bhaibheri raakuti manje paita dambudziko rekuti zveshuwa muri kuramba muchidzingisana, kuratidza kuti muri vazukuru vaAbhurahamu. But pamabasa enyu andakanga ndapa sekondisheni aakushayikwa. Pamoyo penyu panotariswa naMwari hapasiri correct. But pari kuonekwa nevanhu kuti varume ava vakadzingiswa, zveshuwa muri kuramba muchiratidza kuti muri vaIsraeri. Because vanhu pavari kukuonai nemaziso enyama vari kutoona chinoratidza kuti muri vazukuru vaAbhurahamu. But ini ndakatarira ndiri kudenga, zveshuwa circumcision muri kuita,
but zvinoratidza kuti pamwoyo penyu pakadzingiswa zvandaive ndaitira kuti mutambo wecircumcision ureve kwamuri zviri kushayikwa pamwoyo penyu, mabasa ashayikwa. Saka mumazuva aMwari, Mwari ari kubva ati haazi mujudha ari mujudha nengari yekuti angoitwa circumcision. Haazi muIsraeri nengari yekungoti ane ropa raAbhurahamu maari. Tinoda kuzoona mabasa nepamwoyo. Zviri kujekere pasi? No, zviri kunyatsojeka. Unoziva kuti kunotori nevamwe vanhu chero vari kuno kuAfrica vanoita tsika iyo yaAbhurahama yekudzingisa. Yes. Vanonzi maBlack Jews. Amene kana wakamba. Ndakanzwa. Saka Jesu ari kutsanangura, Paul ari kutsanangura panapa kuti izvozvo kudzingiswa hakuvaiti vana vaMwari. Exactly. Kana pasina kutenda nekuita zvimwe zvinorayirwa naMwari. Exactly. Hatisi kunoti tsika iyoyo yakaipa, but iri kunonzi yenge yafanopiwa sechirawe kuti tinoda vanhu vakadzingiswa pamwoyo vanoteerera. Ndo zviri kunobuda pana Romans 2 ipapo pasi. Verengai vhesi 25 na26. Varoma 2 vhesi ya 25. Nokuti kudzingiswa kunobatsira kana iwe uri muiti womurayiro. Asi kana uri mudariko womurayiro, kudzingiswa kwako kwava kusadzingiswa. Zvino kana iye usina kudzingiswa achichengeta zvirevo zvomurayiro, ko kusadzingiswa kwake hakunganzi kudzingiswa here? Apo pane pfungwa yakakosha pastor. Vateereri, panapa Bhaibheri riri kuti vaIsraeri ndo vaidzingiswa. Zvikanzi kudzingiswa kwavo kwaifanira kunobatana nekuteerera shoko raMwari. Voita murayiro waMwari, keeping his commandments. Zvikanzi saka kudzingiswa kwacho kukashaya zvarayirwa naMwari hakubatsiri. Saka Bhaibheri rabva rasendeka pfungwa iyoyo parutivi. Ndobva rachienda kune vaisadzingiswa, kuri amaGentiles vaHedheni. Zvikanzi but tine imwe scenario pamaverenga yekuti tine vanhu vasina kudzingiswa. Zvekudzingiswa panyama. But vachichengeta mutemo waMwari. Vosvoita zvinodiwa naMwari. Voita zvinodiwa naMwari, asi pamiri yavo havana kuitwa circumcision. Saka Bhaibheri rabva rati zvino kana ava vasina kudzingiswa vachiitwa zvinodiwa naMwari, zvinofanira kuitwa nevakadzingiswa. Zvinofanira kuitwa nevakadzingiswa. Saka mumaziso edenga vanhu havakatodzingiswa vaIsraeri. Kukona pfungwa yacho because panyama hongu ava havana kudzingiswa kuratidza kuti havasi kubva muimba yaAbhurahamu paropa. But zviri kurayirwa naMwari, zvibereko zviri kutsvagwa naMwari zvaifanira kuitwa nemba yaAbhurahamu. Ivo havo mukusadzingiswa kwavo vari vaHedheni, vanzwa vhangeri, vari kubva vazviita. Saka mumatare ekudenga denga rakatarira riri kutoti vari circumcised, riri kutoti mukuita kwavo mabasa iwayo vatodzingiswa, vatova nawo verudzi rwekwaIsraeri. Saka kudenga kana kuchiitwa registration yevaIsraeri, ava vakabva kuvaHedheni ava, vakatenda vakaita mabasa, vanotorejistwa kunzi vaIsraeri. Vanorejistwa kunzi vaIsraeri. Saka papfungwa yedu yekuti ndivanani vanhu vaDhaniel vari kuudzwa zviprofita zviri mubhuku raDhaniel, especially mumazuva ekupedzisira, muri kuona kuti pfungwa yacho yabva yachitandira pasi rese manje. Haya jeka, iri kuti vanhu vese kureva kuti zviprofita zvemubhuku raDhaniel inyaya dziri kuiswa pachena dzekuratidza zvichawira vana vaMwari vane kutenda vachichengeta mitemo yaMwari. Iri kujeka. Inzwai maitiro aiitwa metsi dzacho naMwari pana Romans 11. Verengai vhesi 17 to 20. Zvino kana mamwe matavi akavhuniwa, iwo muorivhi wokudondo ukabatanidzwa pakati pawo, ukava nomugove pamwe chete nawo pamudzi napamafuta omuorivhi, usazvikudza pamusoro pamatavi. Kana uchizvikudza, hauzi iwe unotakura mudzi, asi mudzi ndiwo unokutakura iwe. Zvino iwe uchati, matavi akavhuniwa kuti ini ndibatanidzwe. Saka Bhaibheri rakutsanangura metsiya yanga ichiitwa naJesu kubva paakauya, yekugadzira vaApostora 12. Obva audza ava kuti taakubvisa ushe, toisa kukaboka kadiki. Saka kaboka kadiki kaya kanga kakura manje pari kunyorwa tsamba iyi. Zvikanzi nekukura kwamaita,
vahedheni mauya maakunziwo vaisraeri musanyanye kuvhaira, because chakaita kuti muiswe paunde yaAbhurahamu iyi mugraftwe zvinoitwa kuagriculture zviya, makagraftwa nekuti makaita kutenda, ndobva maita vaiti vemurayiro zvakatadzwa nevaisraeri panyama. Chakaita kuti vabviswe, vakabviswa because vanga vakungonyanya kututumadza kudzingiswa, asi zvinorayirwa nemurayiro vasingaite, ndobva vatadza futi kutenda muna Jesu. Imimi makwanawo kunzi vaIsraeri nekuti matenda muna Jesu, ndobva matanga futi kuita zvinorayirwa nemurayiro. Saka zvinhu tu izvozvo zvikashayikwa futi pamuri, haikonai kubhosta, munokwachurwa futi. Ingotaura nemashoko mashoma zviri kutsanangurwa. Zviri kunzi imimi kuimba yakanga isiri vaIsraeri, kuuya kwenyu kunoita sokuti makagraftirwa. Grafting. Handitika? Paushewu. Saka munofanira kuramba makachengetedza kutenda kwenyu, nekuteerera mirayiro yaMwari. Exactly. Otherwise munogona kugwanurwa futi makambenge mabatanidzirwa. Saka inonzi Israel kana kuti vanonzi vanhu vaDaniel mukudzidzisa kuri kuita shoko raMwari muchimiro chiriko nhasi, vanogona kuva vari vanhu vaIsraeri panyama, kana vamwe vasiri vaIsraeri panyama asi vane kutenda muna Jesu, vachiita zvinorayirwa naMwari, vachichengeta mitemo yaMwari. Saka samari iyoyeyo pasi inosamarizwa zvakanaka muna zvakazarurwa chapter 14 verse 12. Zvakazarurwa. Inzwa ichisamariza zvakanaka chimiro icho cheicho cheIsraeri yanhasi. Zvakazarurwa 14 verse 12. Ndipo pano kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Ndo inonzi Israeri yaMwari kana denga rakatarisa. Munhu anokutenda muna Jesu. Kutenda kuya kwekuti shuwa akandifira wosema nzira dzekare, wobhabhatidzwa sezvabuda muchidzidzo, woramba uchizwa ndiye mudzikinuri muponesi. Pamusoro peizvozvo, Jesu iye ova Ishe wako, woteerera mirayiro yake nekushingaira kuita. Iye Mwari anobva apa simba rekuti tichengete mirayiro yake. Tikadaro manje, even tisina kudzingiswa, tiri vaiti vemurayiro, tinenge tiri kutoramba tiri paunde kunzi Israel. Saka ukaona munhu achidzidzisa kuti kana watenda mirayiro isina basa, ari kuda kutokubvisa pauIsraeri. Ari kutokubvisa pauIsraeri, ada kutokukwachura. Daniel 10 verse 14. Tipedze verenga ipapo. Daniel 10 verse 14. Daniel 10 verse 14. Zvino ndauya kuzokuzivisa zvichaitirwa vanhu vako namazuva okupedzisira, nokuti zvawaratidzwa ndezvamazuva mazhinji achiko. Saka chiprofita chechikamu chekupedzisira chaDaniel chiri kukonsena vanhu vaDaniel vaIsraeri. VaIsraeri ndanani? Ndevanotenda muna Jesu, vobva vashingaira kuchengeta mitemo yaMwari. Saka chii chatichawana muzviprofita izvi? Tichasangana nezvichawira vane kutenda muna Jesu vachichengeta mitemo yaMwari. Tinoda kutenda. Maita mufundisi. Saka vadikani ngatishingairire kuchengetedza uIsraeri hwedu. Kana wakatenda muna Jesu ukabhabhatidzwa, iti Mwari ndidetserei ndigone kuramba ndichichengeta mitemo yenyu. Mwari vakuchengete. Kana pachita mibvunzo pamwe pangada kuti tirambe tichitaurirana tichibatsirana, tibatei panhare dzinoteera 0774 651 181. 0774 651 181. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari vamuchengetei, vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda ndibata ndimwedo ndiwikende ndimwimo otungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwite tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza,
Vananda aondichisa Andichina sororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe imwi motiti Dinokutungamira